Mamukasi muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka nawo maSecrets nemaConfessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Ngatadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi ndiri kupfurirwawo kuita zvechihure neshamwari dzangu kunongo kumacruise ship. Pari zvino ndiri pazororo, handisati ndadzokera hangu kubasa, handichazivi kuti ndoita sei kana kuti ndoudza ani. Makadi henyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti muge muchizovanzawo zita rangu. Munogona kunditi Primrose, uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndiri mudzimai uye zvekare ndakawanawo basa nemurume wangu, takange tichigara muSouth Africa. Ndokubva ndachizotanga kungoapply sekutamba sekuseka. Takabva tachizotosangana neemail kuinbox kwemurume wangu, ndikabva ndachizoita interview paya. Saka ndaita interview, then ndokubva ndachizotonzi ndainge ndatopasa interview, then vakabva vachizondigadzirira mavisas. Ndiri kunyora nyaya iyi nekuti hei, ndasvika panguva yakaoma mukupenyu hwangu, handichazivi kuti ndoita sei. Pandakabva kuZimbabwe ndaienda kunoshanda ndichiti ndiri kushandirawo vana vangu, zvekare ndichibatsirana nemurume wangu, because takasarudza kuti tinge tichizotengawo stendi kunzvimbo kwekuti kunovakawo vanhu vanenge vaine mari dzavo muHarare, my title deeds and everything. Takasarudza kunzvimbo uku nekuti tainge tichida kuti tinge tichizosirawo vana vedu maproperty ekuti kana vakazofunga kutengesa vanenge vaine start, vakafunga kuzoisawo matenants vanenge vachizowanawo mari yakawanda. Hatina kuda kuti tinge tichizoenda kunovakira kumaruzeva, nekuti unogona kuvaka zimansion kuruzeva, but kana wafa ndiani anozoda kuzogara muzimansion? Munongoziva kumaruzeva, isuwo mukukura kwedu pane imwe nyaya yakaitika. Pane vamwe baba avo vainge vachishanda kuzesa, saka baba ava vakabva vachizovaka zimba ravo rainge rakakura. Saka vana vavo vakati vadzidza vasvika kumayunivhesiti, vose vakange vava kugara kumadhorobha. Vana ava vaisatomboda kana kupindamo muzidhandanda remba iro rakasiya ravakwa nababa vavo, nekuti vanhu vainge vachitya kuti munogona kunge muine zvipoko kana kuti zvikwambo zvinenge zvichiwanikwamo muzidhandanda iroro. Nekuda kwaizvozvo zimba iroro mukoma rakazongogumisidzira rava zimba rekuti kana madhongi, mbudzi nemombe dzaingopindamo muzimba iroro dzichiwana pekuzororera. Saka nekuda kwenyaya iyoyo ndakaudza murume wangu ndikati, ine handidi kuti tinge tichizovakira kumaruzeva, tinosevha mari tobva tatsvaka stand mutauni kunzvimbo kunyange zvikanzi kunenge kuchidhura, but kunenge kuchiwanikwa matitle deeds. Saka takabva tachizoita sarudzo yekuti ndinge ndichizotsvakawo basa kumacruise ship, iye murume wangu achishanda. Uye zvekare ndine vanin'ina vangu avo vandichiri kuda kuti vange vachienda kuchikoro. Saka kuenda kwandakaita kumacruise ship kwakatotiburitsa muurombo. Ndawana mukana wekushanda kumacruise ship, ndaingoti Mwari mativhurira masuo. Pakutanga zvinhu zvose zvainge zvichifamba zvakanaka. Basa rakaoma kumacruise ship, mahours acho akawanda, uye zvekare hakuzororwi, but ndainge ndichifara. Mari yangu yainge ichinyatsokuuya yakawanda. Kumba murume wangu achichengeta vana zvakanaka, neniwo ndichifara. Dambudziko rakazoitika mukoma rakatanga pandakatanga kushamwaridzana nevamwe vasikana avo vandainge ndichishanda navo. Vasikana ava vakawanda vandinoshanda navo, vazhinji vacho ndeve muno muZimbabwe, vazhinji vainge vachigara kuCape Town. Saka vose vasikana ava havana varume, vanhu vekuti vari very free and vanongoita madiro apa mari. Vanogara vaine mari yakawanda and vanoshandisa mafoni sepakabuda malatest iPhone. Mukoma ungagoti iPhone inonzi inodhura iyoyo, isu vamwe tiri vemaAndroid tinenge tichitoita zvekutopemawo kubva kwavari kuti vange
vachitipawo mafoni avo tinge tichipota tichitorawo mapictures nemavideos. Saka ndakazotaura neumwe musikana uyo wandakazobvunza kuti ko mari yose munoiwana kupi, dzimwe mari dzamunongoshandisa muchiita zvekupfachura apa isusu vamwe tiri pakutambudzika kudai. Saka tari uyu wandakabvunza akabva anditi, Primrose, unongozvitambudza iwe nesele yose yauinayo, uri kutambudzika mahara zvisina basa. Ndikati uri kureva kuti kudii? Akaseka akabva ati, iwe hausi kuzviziva here kuti pane nzira dziri nyore dzekuwana nadzo mari. Pakutanga handina kuda kunyatsokuteerera nekuzviisa mupfungwa, asi mazuva akati achipindana akatanga kunditsanangurira. Akandiudza kuti pane vamwe avo vafambi vatinenge tichihosta vanenge vakapfuma, especially vari varungu vechikuru. Vamwe vacho hanzi vanenge vachitotsvaka kampani. Kune vamwe vanenge vakatouya kumacruise ship kuti vange vachingoitira bonde mumacruise ship nevashandi, sort of like a fantasy. Anenge ari murungu, ari munhu muchena anenge akwegura, anenge achida kungoedha pabucket list yekuti ndakaitira bonde mugungwa ndichirara nahostess wangu. Saka vanhu ava vanozotokupa mari yakawanda. Vanoita izvi nekuti ndio anenge ari mafantasies avo. Saka ndichitaura naTari, iye aitita sekunge zvisina kana kumboipa. Ndakavaudza kuti ini handikwanise kuti ndige ndichiita zvinhu zvakadaro. Saka Tari uyu anotondiseka achiti, kudzikama kwako uku pauchazorasiswa nemurume wako ndopauchadzidza. Tari, she was once married, akatochata, akange atori nemarriage certificate, akati ndakaisiya marriage, ndaona kuti marriage inobohwa ende ari kutovaka zimba rake. Handingazotauri hangu kuti Tari waari kuvaka imba yake ari kuvaka kupi. Saka kubva zvaakandiudza kuti vanoita mari dzavo sei, vanoita secret sei, uye zvekare vachishanda nemamwe masecurity personnel avo vanotovatendedza kuti vange vachiita zvinhu zvisingatendedzwe. Mashoko awa akabva achizotopinda mubrain mangu. Ndinoti kana ndikatarisa upenyu hwangu ndiri kushanda, ndinotiwo kana ndashanda nemurume wangu tinobva tachizorongera mari, but ndiri kuona kuti zvava kuremera kudivi rimwe chete. Ndini ndiri kushanda ndichiwana mari yakawanda kudarika murume. Nyaya yandakaudzwa naTari yakandibata, yekuti iye Tari akati izvezvi handiti makatenga stand kunzvimbo kunodhura ende mune marriage certificate. Unombozviziva kuti kana ukafa iwewe, wafa murume wako, kana kuri kunzi akazoroora mumwe mukadzi, wakambozvifungawo here kuti mukadzi iyeye kana achata nemurume wako, it means kuti zvose zvawakashandira nemurume wako, it means zvinenge zvava zvake. Nerimwe zuva mukomana achitakati takagara naTari akabva atotanga kutoverenga mari. Akaverenga mari yainge yakawanda kwazvo. Akanditi mari iyi ndatoipiwa nomwe mudhara uyo wandabva mukurara naye. Akandiudza kuti vainge vasina kuita bonde repenetration, vakangoita yavanoti oral sex, kungomudya nhengo yake chete, akabva atopiwa mari. Akanditi izvi vakazviitira mutoilet. Nerimwe zuva zvekare akandiratidza imwe mari. Saka right now ndiri kumba, ndiri kufanira kuti ndinge ndichidzokera kubasa very soon. Mazuva hangu handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai, but mumwoyo mangu, kunyange mwoyo wangu uchiramba, because ndiri muKristu, ndinozvidemba kuti dai ndisina kumbogara ndakatsvaka basa iri rekumacruise ship, because ndava nekamwe kakudheerera murume kandava kuita so. Ndinoti kana murume achitaura neni ndikangotanga kungofunga life inoraramiwa naNaTari masingle ladies. Vanoti kana vakauya kuno kukuzororo, they go out camping, vanoenda vachinonwa doro, they enjoy. Tari akatomboshanyira umwewo murume waakasangana naye pasocial media anogara kuUK, vakatoenda vakanogara vose kwemwedzi vachichaisana mapoto, but isuwo vamwe takaroorwa
unofungidzira kuti tingazviita zvinhu zvakadaro. We will never do such a thing. Saka usiku ndinoti kana ndirere zviya ndikangomuka ndikangotanga kungofunga nezvazvo, I start to wonder kuti kana dai kwanga kuri kunzi murume wangu ndiye anga ariko kuma cruise ship muri yeZimbabwe, do you think kuti aizozvibata achizozvidzora here sezvandiri kuita? Ndiri kuda kudzokera kubasa, ndipeiwo mazano mukomanashi. Kana painewo munhu akambosanganawo nemasituation andiri kusangana nawo ekuti kubasa kwaunenge uchishanda kunenge kuine mukana wekuti unge uchiita zvecheating zvekuti haumbofe wakabatwa nepartner yako, ndipeiwo mazano. Makaukunda muedzo wacho here kana kuti makazoita zvekudanana nevamwe varume vasiri varume venyu? Please help me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma azvo veduwe. Zvazvinoita shavire nhamo kana rabata ndo zvarinoita. Unochitofungidzira kuti wava kutoda kutowana mukana wekuti unge uchizoita mari uchidanana nevarungu ikoko kuma cruise ships kwamuri, but zvinoita satani. So handiti mukona vana tariro vari kuita mari vachipinda mumatoilets vachiyamwa nhengo dzevarume mumatoilets vasingabatwi. Imimi kana mava kuzozviita munokwanisa kungozviita ka1 kana kuti ka2 mubva matobatwa, basa robva ratopera. Apa kuti munge muchizoenda kunoshanda kune imwe cruise ship, reference yenyu inenge yakatodhakwa nechekare. Saka maonero angu dai masiyana nazvo, maregedza kubatwa nemhepo yakaipa iyoyo iri kuda kukukanganisirai chiraramo chenyu. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makaviko uchitopa changu. Ndakatukawo vamakandiwa online vamunoziva vaya. Pane imwe nyaya yakambobuda pa social media, saka ndakasangana nechividhiyo chacho. It was sort of like a comedy. Saka ndasangana nechividhiyo chacho icho chaainge achiti ukasvika kudenga ukawana ndisiko hausi kudenga. Then ndikabva ndatuka nezvinyadzi because ndakanzwa kubatikana kuti munhu ava kutoda kutozviita mwari uyu. Zita rangu ndinonzi Martha, ndiri mudzimai, ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndinoshanda samaid muno muSouth Africa. Saka ndiri kuchema mukomanashi ndichitonyora nyaya yangu nekuti handisisiri kunzwisisa zviri kuitika muupenyu hwangu. Ndinoti sometimes kana ndakagara ndinokwanisa kungonzwa maungira munzeve dzangu. Kwazviri kubva nako handisi kunyatsokunzwisisa. Zvose izvi zviri kuita sekunge kubva pandakatuka iye makandiwa uyu ndipo pandakabva ndachizotanga kusangana nematambudziko muupenyu hwangu. Mainge muri muna 2022 apo pandakasangana nemavideos acho. Ndachinjawo hangu makore nekuti ndinotya kuzozivikanwa. Ndainge ndagara hangu ndine kamwe kaubuli online, especially ndaiti kana ndine bitterness yandinenge ndiinayo about my ex. Kana ndikangosangana nevideo randasangana naro ndaituka. Kazhinji kacho ndaishandisa ghost account, seghost account randiri kushandisa izvezvi ndichikunyorerai message. Mukutaura nevanhu online ndaitotuka. But kunoku kuYouTube no, handitukani nevanhu because email yangu yandinoshandisa zita nesurname. Saka ndinotya kuti vanhu vanobva vatondiziva. Ndikangokomenta ndinongokomentawo zvakanaka, but kuTikTok kana kuti kuFacebook ndinoshandisa maghost account. Saka zuva iroro pandakasangana nevideo ndakabva ndachizoti munhu uyu anopenga. Ndakabva ndatanga kunyora mamwe mashoko nekuti kana vanhu vakatoshamisika kuti munhu uyu anogonyora mashoko akadai so achitaura nezvinyadzi ndichitukirira. Handina kugumira ipapo. Ndakatoti kana uri Mwari iwe chindinamatira ndinge ndichifa.
ndingangoti pakangotora mwedzi mishoma yakatevera zvinhu zvangu zvakange zvisingachandifambiri zvakanaka. Pandakatanga kusangana nemaproblems kubasa, washing machine yemurungu wandinoshandira yakangokanganisika zvakaitika ndichiishandisa. Saka varungu munovaziva, murungu wandinoshandira ane racism yakanyanyisa. Akatouya akandisikidza nembama, akabva anditi washing machine iyo yakandidhurira, nanhasi uno handisati ndakwanisa kupedzisa kuibhadhara because anondibatira mari yacho pashoma nepashoma. Ndakarwadziwa kana murume wangu akati zvinhu zvinoitika murume wandiri kugara naye pari zvino. Saka after that mukoma, ndichibva mukuuraya washing machine, ndakabva ndachizouraya aini iyi. Kufa kwayakaita, ndainge ndichitoaina, ndainge ndakapfeka ma-earphones angu. Saka ndakati ndadaidzwa nemurungu, ndakangonzwa kuti Martha. Pandakati yes madam, ndichinono-tendeuka ndichicheuka, ndipo pandakabva ndachizonohaka ironing board. Aini ndokubva yadonhera pasi. Aini iyoyo mukoma yakange ichiri nyowani, yainge yakatengwa kudhura. Vakaitenga kwagame, price handizivi, but aitaura zvekuma-thousands nema-thousands. Murungu akasvika pakurovera foni yake pasi akati, Martha, you are a stupid monkey, uchatenga aini iyoyo nefoni yangu. Akabuda mukomanashi zvekuti paakabuda akaita sekunge achatsika mwana wake achienda kunogadzirisa foni yake. Akazoti adzoka kuma-past 4 ndokubva andipa receipt. Ndichinonotarisa receipt ruya achindiratidza kuti foni yake ainge aigadzirisa nemari. Ndakanzwa ndichidikitira, ndikati basa racho ndinogona kurisiya hangu ndichitaurira mumwoyo. Ndakatanga kuzvibvunza kuti kosei zvinhu zvose izvi zvava kuitika kwandiri, because ndainge ndimbori munhu ainyatsokugona basa rake, ndichitogara ndichitendwa nevarungu vangu, asi matambudziko angu ainge asati atanga. Ndichibuda muaini, ndichipinda mukugadzirisa screen yemurungu. Nerimwe zuva, mufunge zvenyu, izvi zvakaitika pakange patori nevaenzi. Saka vainge vachangobva mukutenga TV, yainge yakakura TV iyoyo, nanhasi uno haisati yagadziriswa. Ndinoti pose pandinenge ndiri mugaraji ndichikorobha kana kuti ndatumwa kunoita something, kutora something mugaraji, ndikaitarisa mwoyo wangu unorwadza because ndichiri kuibhadhara TV iyoyo. TV iyoyo vainge vachangobva mukuitenga, saka vainge vaimaunta mumadziro. Saka ndizivi kuti mwana wemurungu haana kunyatsokuisa mabrackets acho zvakanaka here. Ndakati ndiri busy ndichipukuta. Handizivi kuti chichakaitika mukoma, asi ndakazongoona TV yatova pasi. Mukadzi wemurungu akasvika pakuchema akati, Martha, wandiparadzira zvinhu zvangu. Neniwo ndikatanga kuchema, ndikatodzipwa nemurungu musi iwoyo. Saka zvikwereti zvacho zviri kuramba zvichingowedzera kusvika pari nhasi ndiri kubhadhara zvinhu izvi. Havadi kunditorera havo mari yacho papay yemwedzi iwoyo, vanondibatira pashoma nepashoma. Dai havo vakangoita zvekungoti tinongokubatira mari yacho, then ndozotanga kukwanisawo kurongera mari yangu yandinowana, because dzimwe nguva mari yangu inouya yakakamurwa zvekuti ndinongobhadhara renti, kutenga chikafu. Ndava kutorarama nekutoita zvevanhurume kuti ndinge ndichinzi ndakwanisawo kurarama. Ndikasatoita zvemaboyfriends ndinenge ndisitomborina kana mari. Saka iko zvinozvi ndinoti kana ndikafunga kumashure kwandakabva, ndinobva ndatanga kuyeuka mashoko awo andakanyora online. Ndinoyeuka kutuka kwandakaita iye makandiwa uyu. Saka handichazivi kuti ing'anga here, zvimwe kuda anogona kunge aine zvitokoloshi zvake zvekuti kana ukamutuka online, wamutuka kudaro, zvikwambo izvozvo zvobva zvachizouya zvichikupa bad luck. Ndiri munhu ava kungogara ari mumatambudziko, handina munhu achandida. Ndinoti kana ndikadanana nemunhu ndinogona kutodanana nembavha inotondibira. Ndakatombobirwa foni ndakarara. Ndakange ndadaidzawo umwe murume wandainge ndava kufambidzana naye, akauya kumba kwangu for a sleep over. Ndakarara naimi, akamuka kwava kutanga kusecha
akabva andibira foni kuba zvose nechaja yefoni yacho. Pandakamuka ndakati zvimwe kuda munhu ainge aenda panze kunorasa mvura kunotarisa kudai foni hamuna, hembe bhutsu dzake hamuna. Ndakabirwa zvose mukomanashi zvakange zviri zvinhu zvaikasika kutengeseka. Saka ndichiuya panapa handisi kuziva mukomanashi zvimwe kuda ndakatuka munhu akaromba kana kuti ndakatuka munhu waMwari chaiye. Zvandakatuka makandiwa ndiri kusangana nematambudziko andiri kusangana nawo, ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei? Hei, iyo nyaya muri yeZimbabwe vedare munozvionawo sei? Ndiyo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, vozvifambisa sei? Hanzi ndakatuka vamakandiwa, hanzi ndakatutuka nezvinyadzi. Pane rimwe vhidhiyo randakasangana naro, hanzi vhidhiyo iri rainge rava kuita sort of like comedy mushure mekunge pataurwa izvo zvakataurika. Hanzi ndava kusangana nemabad luck, kuramba ungobhadhara zvinhu pabasa. Wakamborarama uri musituation yakadaro here yekuti kubasa unenge wava kutotya kutoshanda uchifungidzira kuti chero chaunenge wabata unogona kutongouraya? Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu, shamwari yangu yakatenga kombi ndikarwadziwa nazvo. Muri sei? Zita rangu ndinoitwa Charles, ndine makore 44 years ekuberekwa uye ndiri kunyora nyaya yangu ndiri muCape Town. Pane umwe munhu ari mujeri kusvika pari nhasi nekuda kwangu, uye kana ndikazonzwa kuti afa handizivi kana ndichizokwanisa kuzozviregerera. Inini naTapiwa takakurira tose, ndichati kuBulawayo, tainge tiri vanhu vaiwirirana. Saka takazoti nekufamba kwenguva ndobva tachizouya kunoku kuSouth Africa. Patakauya kunoku tisati taroora, taitogara murumu imwe chete, taitoshanda mabasa akafanana tiri madhaka boy, tichishanda pane imwe construction. Saka handina kunge ndakambofungidzira kuti umwe wangu uyu ainge achazoita mari yakawanda kudaro. Saka takazoti tichizonoroora, ndingadai ndakaroora munin'ina weshamwari yangu, but nekudawo vakadzi vakanaka ndakazosarudza umwe mukadzi wandakazotora. Mukomanashi pakaipa kuzvitsvakira jeri chairo. Ndinoita sekunge ndigere nengozi mumba mangu, munhu asinganzwisisi kuvaka haadi kuvaka. Makazoti mava mugore ra2018 Tapiwa akabva achizotanga kuita zvemabusinesses. Ainge otenga zvinhu achizvitengesa, mafoni, malaptop. Akabva atanga kuita mari yakawanda. Handina kumboita basa nazvo, ndaitoseka ndichiti achasara kusongwa. Ukaona munhu ava kuhasila nenzira dzakadai soka achagara ari mujeri chete. Sezvisinei akabva achizotenga motikari, sekutamba sekuseka kutoenda kuWebuy Cars akanotenga kombi yake Toyota Quantum, but yakange iri model yekudhara yekuma 2011. Yainge yafamba zvayo pamakilometers, but the fact yekungoti munhu atenga kombi. Ndakanzwa sekunge isusu vamwe tainge tatosara kumashure. Apa isu takange tiri vekutambudzika. Mudzimai wangu ndakaona sekunge akange asingachatondiremekedzi zvachose. Ndipo pakatangira godo rangu ipapo. Saka godo iri ndaingonzwa kuti ndiri kumunzwira godo muchinda uyu nekuti ava kutobudirira, but handina kumbofungidzira kuti ndingazobatwa nemweya wekuzomusvitsa mumaoko emapurisa. Ndakatanga kumuvenga soft. Akandikumbira kuti ndige ndichimutsvakirawo vanhu vainge vachida kubatisa zvinhu zvavo, because ainge ava kuda kuita zvehumalayicha. Saka ndainge ndichiti ndikawanawo vanhu ndobva ndaenda navo vanhu kwaari. Handina kufadzwa nazvo kundibhadhara kwaainge achindiita, because ndaiti ndikatsvaka kana munhu ungondipa kana 50 rand, ndikati muchinda uyu ari kumbozvifambisa sei? Ndiri munhu ane mhuri, ndiri kumutsvakira macustomers, anondipa zvima 50 rand zvekuti ndinge ndichiita sei nazvo. Saka ndakabva ndati uyu ndichamugona chete. Akabva achizondifonera akandiudza kuti ainge achida kuti ndige ndichimubatsira
kurongedza trailer rake nekuti akange achida kuenda kuZimbabwe. Akandibvunza kuti ko kana ukarovha kubasa ndingazokubhadhara mari. Ndikati unozongoona. Ndasvika kumba kwake takashanda kubva kuzvi10 kunosvika kumapast 3. Dzakange nguva dzainge dzatofamba ndipo paakaburitsa 100 rand kwava kundipa 100 rand, but kubasa kwandainge ndichishanda ndaitopiwa 160. Ndikati iyi ndiyo inonzi loss. Dai hangu ndagara ndaenda kubasa ndingadai ndatowana mari yangu yakanaka. Saka takati tichirongedza kudaro ndina kufadzwa nazvo. Ndakangobva paari ndikabva ndaenda kumba ndikanotora mari. Ndatora mari ndainge ndichida kutenga mbanje dzangu, ndiri munhu anosvutawo mbanje. Ndakabva ndachizodarika nepamwe pamba apo patinotenga mbanje dzedu pamba peumwe mukaraldi. Saka akange achitotengesera umwe munhu cocaine chaiyo, drug riya rinonzi cocaine. Ndakamubvunza kuti ainge achiritengesa marini. Ndikabva ndamuudza kuti ndakange ndiine 2000 rands ndainge ndichida cocaine ye2000. Akatoshamisika akati kazoruda kuita zvekuhodha here. Ndikati no, chingondipa drug. Ndakabva ndachizotora cocaine iya. Ndasvikapo takange tava kutoda kutopedzisa kurongedza trailer. Ndakangotora chipepa bag chiya chakange chiine cocaine. Panguva iyi takange tatowanda nevamwe vanhu avo varume vainge vachigara pamba paaigara nemudzimai wake. Vakange vava kubatsira. Munoziva kuti panoitika chinhu kavanhu vanenge vachingobatsira kurongedza. Saka ndakabva ndachizongovhurawo rimwe monaki rakange riri rered. Ndikabva ndatongoisa chiplastic bag chakange chiine madrugs cocaine, then ndokubva ndatongonyarara zvangu. Takabva tasunga netende. Mukomana akapinda muroad. Akange atova nemamwe mapassengers, but akange auraya mamwe maseats achiisa luggage. Ndakabva ndabata mapurisa. Ndakatofonera station yekumesina ndikatovapa license plate number nemotikari yacho uye zvekare nadriver. Ndikatovaudza kuti driver wacho anonzi Nenge, passport number, sezvo ndakange ndiine picture repassport yake. Ndini ndakavapa information. Mukomana akati achinonopinda mubhodha akange asina kana chaainge achimboziva. Ndokubva atongobatwa nevanhu veSARS vakati handei kuscan. Vachinopinza motikari muscan vakabva vati bhegi iro ngariiswe parutivi. Ndokubva vachizovhura vakaona muine madrugs. Mukomana ndokubva atosungwa for drug smuggling. Nanhasi uno achiri mujeri. Saka nyaya yandakabva mukunzwa zvamanje manje, hanzi mukomana ari kurwara. Kujeri kwaari uko hanzi haasi kunzwa zvakanaka. Ndiri kutya mukoma kuti kana umwe wangu uyo akafira mujeri nekuda kwemhosva yandakamuita set up, ndinogona kuzotanga kuzonetswa nemweya wengozi. Kana kuinewo vanoziva zvandingaita zvaizvezvi munhu uyu achiri mupenyu kuzvichengetedza kubva kumweya wengozi, ndibetsereiwo. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvamunogona kutongoita mukoma ndezvekuti motongotaura, it's either nefamily yenyu, motanga mataura nefamily yenyu movaudza kuti ndo zvamakaita izvi, then after that mobva machizotaura nefamily yefriend yenyu uyo wamakasungisa. Kana achikwanisa kukuregererai anokwanisa kuzokuregererai. Kusaziva manje kuti sezvo murimi makatenga madrugs hamuzopindi busy here. Kune avo vanenge vachiziva kuti mutemo unoshanda sei, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Mumwe mubvunzo wavo wanga uri wekuti kana munhu uyo akafira mujeri, does it mean kuti ndinenge ndatova nengozi sezvo ndirini ndakamusungisa? Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi revenge yandakaita mukadzi akandivhurira wandakasiya kumusha ini ndichiuya kuzoshanda kunoku kuPoland. Ndiri murume uye zvekare mudzimai wangu ndakasangana naye munyika yeSouth Africa. Takange tichigara tose, tine mwana mumwe chete. Pakutanga nemudzimai wangu tainge tiri vanhu vainyatsokudanana zvekutodaro.
saka ndakazoona kuti mudzimai wangu munhu ainge asina respect zvekudaro, aingotaura zvaainzwa kuda, aingogara akarongedza chibhegi achiti ava kuenda. Saka ndakazoti ndawanawo mukana wekuuya kunoku, mhuri yangu ndainge ndichitoida, ndakatomeka sure kuti ndachata nemudzimai ndisati ndauya kunoku kuPoland. Saka nerimwe zuva ndikangoti ndipo pakachinja upenyu hwangu, ndakafonerwa neumwe mukadzi uyo ainge achitamba nemukadzi wangu. Pandakafonerwa nebest friend yemudzimai wangu, ndakangoti zvimwe kuda iprank kana kuti munhu ari kuda kundiparadzira marriage yangu. Asi akati no, handisi kuda kukuparadzira marriage yako, but ndoda kuti unge uchiziva kuti ndo zviri kuitwa nemukadzi wako kunoku, usamuudza. Akabva achizotanga kunditumidzira mascreenshot. Akati kwandiri ndikaba foni yake ndichaenda paWhatsApp ndoita mascreenshot, uchazvionera. Mukomana achi pandakazotumidzirwa mascreenshot ndopa ndakaona mashura mukadzi wangu ainge achindichita machatsi, mavoice notes, mapictures, manude pictures. Ndakati ndigere kunoku kuPoland ndiri muflat mangu, ndakamboda kucommita suicide. Pandakati ndichida kusimuka ndakadonha pasi nekuda high blood pressure, maoko aitobvunda kutodedera. Saka akabva ati kwandiri, iwewe uri murume wekungotumidzira munhu mari chete, tarisa uone zvakanyorwa apo. Zvechokwadi pamamessages aitonyorera maboyfriends ake kuti murume wangu ndiwe kungonditumidzira mari, ina handichamudi. Saka ndakabva ndati zvinondoita same, ndaitoda kutobva paWhatsApp. Saka ndakazofonera best friend yangu uyo wandichati Malvin, my best friend. Madhiri ose tinoita tiri pamwe chete. Akange achigara kuSoweto, then madam vaigara kuKempton Park. Ndakamutsanangurira zvose, akabva anditi no, hapana problem, regai tione kuti munhu tinomubata sei. Ndakabva ndati iwewe zvanoda kuti unge uchiita Malvin, chimbosvitsa shoko kuna madam. Malvin akabva atanga kutumidzira mukadzi wangu mamessages kuFacebook. Pasina kana nguva Malvin akandiudza kuti mukadzi wako ari kutondipindura wena, haana kumboshandisa ghost account, akatoshandisa profile yake chaiyo yaitozivikanwa namadhamu vangu. Mazuva mashomanana vakange vava kutotaura sevanhu vanodanana. Vhiki rakatevera vainge vava kutotumidzirana mavoice notes. Mukadzi wangu ndiye aitonyingirira kuti anga achirarwa naMalvin. Zviya zvekutomudza kutoti paunondibata makore ose awa Malvin, ndaitongokushuvira kuti dai wambondisvitsa shoko, wandibvira nepi. Ndaiti kana murume wangu ari pamusoro pangu ndaifunga nezvako Malvin. Saka ndakabva ndati iri bo, iwewe chienda unomuona. Ainditumidzira mascreenshot. Rimwe zuva akatonditumidzira message akati zvino zvazosvika pakupisa, because ari kuti kwandiri uya tirare tose, handisi kutomboda nekondomu, ndikutoda kutorara newe zvakadaro. And ari kutoti murume ndinogona kutomisira poison, ndinoda kuti iwe unge uchizondiroora. Ndikati iri bom. Saka Malvin akabva achizoenda akaramba achitamba role yake. Mukadzi wangu akange atonyanya kupinda murudo. Chaakange asina kuziva ndechekuti inini naMalvin takange tiri vanhu vaiwirirana, tinotokenerana mamwe masecrets ose mukomanashi, mamwe andakamboita ekuti ndainge ndakambosvitsa shoko kuna amainini vakandiramba. Before that munhu wandainge ndakaudza ainge ari Malvin. Saka zvekuzoti Malvin ainge ari munzira kuuyawo kuPoland, kwaari zvakatoita sekunge zvinhu zvitsva, but ndini ndaitotamba front dzose kuti zvinhu zvinge zvichikasika zvaita kuti Malvin auye kunoko. Saka ainge ava kutopa Malvin pressure yekuti inini I'm going to divorce my husband, then iwewe mobva wachizondiroora paya tobva tachizoenda tose kuEurope, as long as usingazondinetsi. Malvin aingoti bo. Saka Malvin yakazosvika pakuuya kunoku, visa rake bo, tava kutoshanda tose, tinotogara musame apartment, but umwe neumwe aine marooms ake. Ndaitomuudzira zvekutonyora, iye ainge achitoudza mudzimai wangu kuti ndava kutoda kutokuroora, ndikatongounganidza mari ndikuuya kuzokuroora. What my wife did not know was that Malvin ainge akafonera mainini munin'ina wemudzimai wangu, but cousin sister akamutsanangurira nyaya yose, akati bamukuru vako vane pain, vanogona kuzviuraya,
vari kuti iwe saamainini ndiwe unokwanisa kupodza mwoyo wavo. Saka mainini vakamboramba kusvika vachizoona mavideos and everything. Semunhu wandainge ndakambosvitsana naye kure tikaita masecrets akabva achizobvuma. Saka mainini vangu vakange vava mulast year at UZ ndokubva vabvuma. Saka madhiri edu ose tainge tichitongomatamba, mudzimai wangu akange asina kana chaainge achitomboziva. Takazoti nguva yakwana, iniwo ndakasvitsa shoko, mainini vakasvitsa shoko rekuti tainge tichiuya kuzovaroora, but sort of like a surprise, iri secret. Ukuwo Malvin ainge achitaura nemudzimai wangu. Mazuva akati asvika, madam vakatopinda murodhi nanatsano ndokubva vananga kuZimbabwe. Mukadzi wangu aifungidzira kuti vari kutonoroorwa. Chaingomunetsa ndechekuti airamba achingobvunza kuti sei tiri kuenda kumba kwana Messi. Messi ndivo amainini, cousin sister. Saka Malvin aingoti no, ikoko ndokwandoda kuti ndinge ndichizonogoroorera ikoko. Tasvika kwaya sevakuwasha. Mukwasha ari kuroora kandini akangonditarisa mudzimai wangu akarohwa neshoko. Ndokubva ndati kwaari ndakanzwa kakuti you are going to get married. Ainge ava kunyara ndikabva ndati ayo hazvina kuipa, what we can do, nditori nema-divorce papers because ndakanzwa kuti iwewe utori nema-lawyers ako awakataura nawo. Saka before this event, is it possible kuti ufonere lawyer rako? Lawyer racho rakambojamuka rikati no, we will do it on Monday because yakange iri weekend. Ndikati no chef, kana kuri kunzi imimi munomiririra client yenyu, even nepamafoni munokwanisa kungotaura zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichizoitwa. Ini pano ndine ma-divorce papers andikuda kuti munhu wangu ange achisaina, nekuti ndakanzwa kuti kusaidi kwenyu mainge makatomirira kutoti munge muchitondisevawo nema-divorce papers. Apaya mudzimai ndokubva asaina. Kusaidi kwake aitofungidzira kuti zvainge zvakanaka sezvo rainge riri zuva rake rekuroorwa. Saka takati tapedza kuita madanho iwawo ndokubva tachizopinda mune imwe room sevakuwasha. Akatombondibvunza kuti saka iwe uchiri kudei panapa? Ava kutoita karafu kaya. Then ndokubva ndataura naMalvin paya, tava kutotaura. Chimwe zvakare chikamunetsa ndechekuti vanasekuru vangu vainge varipo. Zvakatongomunetsa kati ko how far, ko muri kutsvakei pano? Ndokubva Malvin achizoseka akati tichazoona. Saka Malvin ndiye akabva achizotanga kundinyaira, ndiye ainge ava munyai wangu. Ipapo ndo pandakaona munhu achidikitira. I'm sure kuti kana kutozviitira akazviitira ipapo because akatobatwa neimwe shoko, akarohwa neshoko. Malvin akabvunza akati, nai Malvin, ishura ripi rauri kundiitira? Didn't you say kuti you are going to come and marry me? Malvin ndokubva ati mudzimai, my ex, ina handina kumbogara ndakakuda shamwari, ndine musikana wangu uyo ari kuChina, handisirini ndiri kuroora panapa. Ndanga ndiri kutongobatsirawo shamwari yangu kuti inge ichiziva chokwadi. Mudzimai wangu akabva atongotanga kutongoyeredza misodzi, ndipo paakatanga kuona kuti ndainge ndamuita imwe revenge. Saka ndakabva ndachizotanga kunyairwa naMalvin kutotanga kutobvisa mari. Painge pagara hapo paine grudge pakati pambuya vangu naamai vaMessi, vainge vakatongovengana zvokuti ipapo mukomana pakabva pachizotoita rimwe zigrudge rakanyanyisa. Mukadzi wangu ainge ava kungochema. Then ambuya vangu vakatanga kupopota vachiti mashure akaita sei. Ndikati ayoka handiti tasainirana ma-divorce papers, saka marriage yakatopera nechekare. Vakapopota, vakatanga kundishauda vachiti toda kukusungisa, vachinzwa nyaya dzimwe dzavainge vachiudzwa nemwana wavo kuti munhu uyu ainge agara asingandidi. Ndakabva ndati kuna Malvin ndipo tablet, akabva andipa tablet. Ndokubva ndachizovaudza kuti ichi ndo chakange chiri chikonzero chekuti marriage yangu nemwana wavo inge ichizosvika pakupera nenzira dzinorwadza zvakadaro. Ndakabva ndangoisa zvose patafura, machats, mavoice notes, uye zvekare nevidhiyo rimwe iro ravakatorana mudzimai wangu naMalvin, vakati uri stupid yemunhu,
ngatendedza friend yako achinyengera mukadzi wako zvokuti anonosvika pakunoita bonde nemukadzi wako unopenga. Inini naMercy takaroorana zvese mufunge zvenyu mukoma. Handisi kuti revenge ndiyo solution yezvinhu zvose, but vamwe vanhu ava vanozviidza kunge vakangwara vanotoda revenge as a solution. Mukadzi wangu aifungidzira kuti akangwara, dai ndisina kuita zvinhu izvi ndakamuregerera kuno aiuya kana kuzotongondiuraya zvake. Nemamwe mashoko ainge achitaura achinyorera Morven aitombondiendera kun'anga. Ndokusaka ndakabva ndachizoita I don't care kwaari kusvika pakadaro. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi munhu aitopota achitondiendera kun'anga achida kundiita chifuza chake kuitira kuti ange achizoita madiro neni. Zvakaoma, asi ndo message yavakanditumidzira. Variwo vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.